The Zimbabwe Public Police issued a ban on traditional public processions by workers. A key part of their annual rituals to mark Workers' Day. Muri Zimbabwe, vazhinji venyu vakamaona maposters kana mapublications aiswa nezRP ichiti aiwa hatidi kana kuona munhu one kana mumwe chete zvake anopinda chiprotesta mustreet pazuva reworkers day. Aiwa muri Zimbabwe vanhu vabva vataura vakati aiwa Mnangagwa is now scared of workers even on their important day. Isati apinda mashoko abuditsiwa abuda aiwa musana nazo kuti bva subscribe like otina on the bell icon. Samunonyogwa muchinzi in a statement on the eve of Workers' Day on Tuesday, police said workers should flock to different centers that were designated for the commemorations throughout the country without embarking on processions. Reacting to the ban, Zimbabwe Congress of Trade Unions ZTU Western Region Chairman Ambrose Sibindi said the union was disappointed by the police ban on a public rituals by workers. We are very disappointed because when we set up this program, the idea was that we were supposed to have a procession from our office into town and this venue which we normally do every year. Saka ndo masvika anobudiswa panapa achitaugwa aiwa nevezTU vachiti aiwa matokanganisa program yedu sitada kuti vanhu vanyatsa kuzvimirira vataure zvavanoda pazuva ravo reworkers day, zuva revashandi, asi taona kuti ZRP yakabvaita the opposite, ndopa yabhana zvese kana kuna munhu anopinda mustreet hakumborina zvinhu zvakadaro. Saka muri Zimbabwe chimbotiudzai mafungiro enyu, munoti kudii pamusoro penhau iyi. Aiwa pinda mucomment section medu tidze mafungiro enyu. Musafana kusubscribe, like, chinotina on the bell icon.